sorry. Zvinoitika ndezvekudai so. Kudanana kwawo message ndakamaona pafoni. Okay. Makaita bonde mese kangani? Kawanda. Papi. Petra boda gezi. Kana zvinoita mutemo manje azviite kuti unotoresa uyu ropo wazvinzwa kana watoresa ropo unocharitsa kuti mukadzi wako aendera mberi nechibhechi nyaya yapo ndeyekuti kansela mumba mako kuti mukadzi wako achiziva kuti murume ndiwe wazvinzwa chitorwa iropa muripo muchiverenga mwedzi inodiwa 3 months kusvika maita up to date ungatorese chikomba ropa uda kuti chitopasa kuti kuzvarire mwana asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody murume ari patuvi pangu ndati murume ari patuvi pangu po akadanana nemudzimai wangu zvokusvika pakuzi wakabonde vasina dziviriro wakazona sekuti wakabonde vasina dziviriro sorry zvinoitika ndezvekudai so kudanana kwawo message ndakamaona pafoni ndamaona pafoni toti vakedebu yacho mati vachiita kedebu yacho aiwa sirizvo ndaona mamessage pafoni ndakazodedza padzimba mukadzi wako ukamubvunza chokwadi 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 shedze yawe dedi munozvibvuma nyari kutaura pana chakashata chokwadi chokwadi uyai mama muno vana vangani nadhedhi mune makore mangani mese munogara naye papo parefu zvakadii uyu okay makaita bonde mese kangani papi okay mukafadzana zvenyu murume wako unomuda zvako chikomba nomurume akanaka chi ukamupira ibonde kana wakuda kuenzi waidi ngotaura namanadhedhi kuti no ndakusoya basi kwamuri wega ndiye ndikupe zvinhu zvenyu right ndogamuchira next case mombe 5 changamirana nechemo chemo changu chanchiri kuti pauti bonde rakavakwa pasina dziviriro handiti ndofunga mazano kune zvirwere handiti chikuti nyangu ndidya mmoyo chekuti pakaitika dambudziko pandazvibata ndiri ndakambomhanya kuchipatara ndikanoda uri kuwedza kuno kubatsirwa kune madhoktors vakanti manje paita wauya after 6 days wabata nyaya yako dai wauya after 3 days egona kubatsira nezvimwe zvibvunza tichizwa status yemunhu achikamira sei wapanzisa ndipo pandakabva asi dai tagona kunzwa kuti status yemunhu achikamira sei saka ndaikumbira kuti tinotorwa ropo zvinoita mutemo manje azviite kuti unotoresa uyu ropo wazvinzwa kana watoresa ropo unocharitsa kuti mukadzi wako aendera mberi nechibhechi nyaya yapo ndeyekuti kansela mumba mako kuti mukadzi wako achiziva kuti murume ndiwe wazvinzwa chitorwa iropa muripo muchiverenga mwedzi inodiwa 3 months kusvika maita up to date ungatorese chikomba ropa uda kuti chitopasa kuti kuzvarire mwana unofanira kuita wela pakufunga mukomana wazvinzwisa zvondaura ndapedza nachikumbira kama mari yangu expensive no ndakupa mombe dzakawanda ndakuti mombe 5 ndafana kupa 4 nanda zvonoti wakabatikana ndatopedza fair distribution next